Advocate Nelson Chamisa is in very big trouble. Azvina kumira zvakanaka. 6 August tiri paKulian TV ndadzoka. Ndine nyaya ndiri kuona panapa muri yeZimbabwe iri kunetsa kuna Advocate Nelson Chamisa mushure mekunge pane post yavakanda nhasi. Post iyi yabva yandidzidzisa chinhu wani kuti vanhu vemuZimbabwe vakangoziva kuti uri opposition leader asingade zvemademonstrations chete vanokudherera, vanokutuka, anything vanenge vakutokudza kuti iwewe uri papayroll uri kubhadharwa mari neZANU-PF. Ndo zvandiri kuona. So Advocate Nelson Chamisa nhasi posta this post vachiti Zimbabwe must have proper elections and fix broken politics following the discredited, illegal and disputed 2023 general elections. Zimbabweans have not known normalcy or peace. Vabvadzika vachienderera mberi vachitaura nyaya yekuzosungwa kwatanga kuitwa vanhu vakawanda iko zvine zvari kufungidzira kuti vakuda kudemonstrata nyaya idzodzo because nyaya dzacho dzese dzekuzongodzokera panyaya yemaelections. Pataura nyaya dzananamata ikwekweza nevamwe timu vakasungwa navo vamwe vachitonzi vari vakunzi vakarohwa zvisingaiti saka vakatokuwara zvekuti mhuri yacho ikutori pamahwani varitotyira utano hwemunhu wavo kuti zvechokwadi let's hope anoita se anozorarama because vanhu vacho vanozoti maoko acho anenge apfura neko akasi maoko aya kuti anongorowa zvinhu zvekutanga iporijeka maoko ekuti vanhu vakamurowa vacho vanhu kuti vakatonotrainwa kuita utsinye kuti iye antonozvarwa ane utsinye kuti normal obva anowedzerwa umwe utsinye mukati kunzi raiti utsinye wako ushoma ndo training yacho chinonzi training yevanhu vaya kungonowedzerwa utsinye. So ndo zvinenge zviripo saka ndo vanhu vacho kunzi kwakazopfura nemaoko evanhu ivavo vamwe vakasungwa namatekweza kunzi vakarohwa zvisingaiti. So after vanhu vese vazoningirikana apedza kutaura post yake iyoyo vanhu pane zvavazotanga kupindura oni nyaya iyoyo yezvinhu zvari kutaura Nelson Chamisa kuti tofanira kugadzirisa nyaya dzepolitics dzema-elections kuti zvifambe mushe. Pari kunzi neumwe Zimbabwe has no capital to conduct an election. You know that and it has been proven countless times. Can we stop wasting our time unless you are in complicity? Ndo zvitaurwa nemumwe ndikubva ndasangana zvekare pazasi papo pari kubudikira na Hope Ching'ono ari kupopota zvisingaiti achipindura the same nyaya yauya achitaurwa na Advocate Nelson Chamisa kunzi muZimbabwe panofanira kugadziriswa nyaya dzema-elections kuti zvinhu zviite right. So Hope Ching'ono ari kuti we have been talking about elections for the past 24 years but they don't work when dealing with a political thug like Crooked Emerson. Leader should stop sanitizing corrupt rule by repeating the same ineffective strategies of going into choreographed elections. The only thing election have provided is a few jobs for opposition members who go to parliament, fight for cars and salaries and collect kickbacks from Crooked Emerson as they did with the 40,000 which I personally exposed in 2022. An attempt to railroad citizens into yet another rigged election without reforms will be condemned, and anyone attempting to do so should not complain when we say they are on Crooked Emerson's payroll. Nobody will ever be able to fix the broken politics through bogus elections. We must now use other means to deal with Crooked Emerson's election is not one of those ways. If there is another election without reforms, we will condemn anyone who gets involved in them and tell our people to stay home. Let Crooked Emerson contest fake and rigged election with his poodles. Ndo mashoko arikubva kuna Hope Ching'ono achipindura nyaya iri kutaurwa na Advocate Nelson Chamisa iye kunzi pagadzirwa nyaya dzema-election pachinzi aiwa imimi zvomukutotaura zvese izvozvo tinongokwanisa kuzvinzwisisa kuti unenge uri kuningira but muZimbabwe ngatimbomira ta nyaya dzema-election titomboita zvimwe zvisiri zvema-election kwatoona izvozvo wauda kutopinda munyaya dzema-election idzodzo takutoudza vanhu kuti vasavhote varare zvavo kumba because kunenge kuri kutambisirwa nguva. Ndo nyaya iri kutaurika panapa. Imwe nyaya yazobata futata nyaya yema-MP. You know ma-MP emuZimbabwe ma-1 zvechokwadi. Nyaya yese ma-elections yese akaitwa mari yese ma-millions yese akaspendwa kuti paitwe ma-elections pakangocreatwa ma-jobs ema-MP. That's it. Ndosaka uri kuona ma-MP kuenda kuparliament kwavakaita vari kungofightira kuti mota dzedu tiri kudawo mari yakati masalaries ngabude tiri kudawo malon edu tiri kuda machinchi accommodation ngaigadziriswe tiwane pekuningirina pakanaka chete. Vanhu vemuZimbabwe vakabuda vakanovhotera mahara. Fact
Hapana kana munhu abenefita anything from my elections akaitwa kana ari kuti izvozvo ndakubenefita kuti ndawanawo basa manje kwakangowana ma-MP nema-councillors ndo vakatopinda varitoshanda, mhuri dzavo dziri kutodya, that's it. Yo situation iripo. So ndo zvinhu zvikutowana hopuwo panapo kunzi saka hatingarambe tichingoita kama election ekuti kunobenefita vashoma chete. Toda kana pakunzi election panofanira kugadzirwa ma-reforms potanga kushandiswa tichinonzwa kuti tiri kuenda kuelection but zvinhu zvakubva zvachinja, kwete ngoramba tichingotambisa nguva. Ndo nyaya iri panapa. Saka ndikuzoona vamwe vari kudzika kuti hayi Nelson, I think we need a different strategy. Yes, this full-blown dictatorship and election will not change anything. Exactly. Hakuna chinhu chinobatsira chinonzi election muZimbabwe. Akaitwa kahobho hazvishande. Ivo vacho vanotobuda vachitotaura, unoona kana magenerals yacho. Imagine kuti ami general anobuda achiti election tinototuma vanhu kuti tichatotuma masoja amanikidze vanhu kuti vavote. Votera ZANU-PF ichatongoswa madhonga ane nyanga because they know kuti opposition yacho inongoda kuti tida kuita zvepen nepepa zvemoyo wakanaka zveshe. No problem iri kuitika. Saka ndo panapa nyaya iri kutaura kuti iyi election ngatimbomira ngatichinjei another strategy. Inova iyo point yakanaka iri kusimudzwa neuyo mwari kuti the current establishment has no capacity to give Zimbabweans a credible election. We need new leaders ASAP. Okay, ndisozvo. Mwari kuti going to any election without key fundamentals, reforms and independent institution is a waste of time and resources. Mr. President say civil disobedience and mass activism is the norm, is the moral weapon. Mwari kuti a nationwide protest is the most effective solution. Zviri kudiwa na chabisa wacho ndo zviri kupusha vanhu kuti vaite. You know, I remember last time vanhu vakapedzera kutaura kuti chamisa neproblem yekuti yanda kuleader kumashure. I think ndiani kwaita anenge Themba Mliswa if I'm not mistaken, but chamisa neproblem yekuti ada kuleader kumashure. Ada kuti vanhu vaite zvari kuda ivo vachijamuka vachiita se iye uzobuda ari kumashure, uzouya kumashure kwawo kuti ndo zviri kudiwa nevanhu veZimbabwe. So ndo pari kunzi aiwa iye ngaatungamire kumberi, ngaatoudzawo zvekuita chamari vanhu ngatitopinda chakadai so patokanganiswa tadii because iye ndiye one kuti munhu anonyasa kuziva mutemo kuti aiwa mutemo apakadai apa vanhu mese muri kudzvanyirwa kunyeberwa ngatidai so let's do this so that iye saleader anenge achileader achitungamira kumberi zvinoitwa mamwe maoppositions edzimwe nyika. Ndo nyaya imwe iri kukomplainwa nevamwe panapa. Umwe ari kubuda ari kuti mukoma chimbogare pasi please, you have failed to lead from the front. Actually, you need to come clear panyaya dzatakanzwa kunzi your transport business is providing services to this business, just either deny it or otherwise. Some may say this is irrelevant, but not to some of us. As a matter of fact, you should be at the forefront calling people to boycott ZANU-PF related business, just like what Black Americans did back then to stop buying from shops which they were discriminated against. That would be a novice protest which won't even need asking for permission from the captured branches of government. Saka nyimwe nyaya iri kuitika pane yakambobuda yeye kutaura nauyu pari kunzi painzi Nelson Chamisa ari kuita business nevanhu hanzi netimu rekomunangagorero vanzi ari zvechrome and stuff. Saka hanzi iye ndiye ari kuprovider transport ikoko. Pakambobuda futi pakabva patopinzwa imwe zvanzi kumashure aitombonikingina gushungwe daily something provide transport futi ikoko. Inyaya dzine dzichitaurwawo nevanhu handiti, but anenge anyatsobudisa umpo hwacho chaizvo unokwanisa kutaka kumushaya ka1 direct because zvinhu zvokuti vanenge vachiita vari vega zvinokwanisa kuitika kuti munhu unokwanisa kuita business na anyone. MaZimbabweans ndo zvimwe zvavasingazokwanisa kunyatsokunzwisisa. Unokwanisa kuita business nemunhu wese ukatarisa zvinoita maMuslim vaya ngatiti maMuslim akagadzira zvinhu zvavo vanongotengesera munhu wese. MaChristians vazhinji ndo vari kuzorana matakshop. Tarisa muZimbabwe munhu vazhinji vanenge vachirara maChristians anotohoda zvinhu zvikuru zvakagadzirwa nemaMuslim. Umwe ari kutodya nenyama yakanzi halau zvinongoreva kuti nyama yakaurayiwa pachiMuslim paway yechinhigirikini chavo ndo maurayirwo inenge yakatoitwa, but ivo maMuslim vacho havadye nyama isina kunzi halau iyo isina kurewa pa the way yavo yevanoda chiMuslim. Saka kureva kuti business manje nenhigirikini zvinotisiyani, but amen hapana pekuti ungasarudza kuti munhu ndio ZANU-PF achamutengesera unoziva zviri zvebusiness chazvo, but vanhu ndo pavangauda kuti dig deep because inyaya yekuti vanhu vanenge vakatsamwa vanenge vakuti imi muda kuti nhingirikina muda kuti tisa zvinhu zvisina nebasa rese muchinyatsozivana nemunhu wenyu. Unoona ndo nyaya inenge ichiitika paZimbabwe because vanhu
vanhu vanenge vakatongotsamwirawo nyaya idzodzo because vanhu vanenge vaneta kubvira kudhara, vanhu vari kutambura, vanhu vari kurara nenzara, vamwe vatonzwa nekufira nyika idzi because vanhu vakawanda vakafira nyika ineyi kutaura chokwadi, but chavabenefita hapana chiri kuoneka. Uhondo vakaenda ndo vakaenda kumashure, but iko zvinezvi vanhu vakawanda vakafira nyika yeZimbabwe. Saka ndo panenge pachinzi vachamisa kana zvichiita garai mabudisa nyaya iyoyo, kana zviri zvekunyeba mogara mazviramba kuti musi into business nevanhu ivavo. Ndo imwe nyaya iri kuitika panapa yekubvondokwa. Then umwe ari kubuda ari kuti are you going to tell the people what they already know every single day? When are you going to realize that the thugs at the helm are not simply going to relinquish power without force, right? Parunzi saka yorodza kutaura rero kuti wo unoramba uchiudza vanhu zvemazoese wo usingaodzidza npefa isikusiya chigaro zveningirikini zvekutaurirana zvebepa nenipeni iri kuda kusiya zvemutsimba. Saka kunzi vanhu vari kutarisa kuti iye akabuda otanga kuta this still remember zvaitika propaganda dzaifamba mumadhezi aiwana tsvangira tsvangira rikuruta vanhu Botswana ari kutotrena army yake ikoko. You see that kind of propaganda iyoyo ndo inenge ichidiwa manje. Saka ndo iri kunzi iwo sakaudawedza uchirombo chikodza vanhu kuti ZANU-PF ichasiya ichigaro zviri soft sei. Uda kungodinza kufunga kuti ngendo itodza vanhu zvimwe zviri different kuti vanhu vaitese vakwanise kuramba vachikubelieve kana kuti vachibelieve muleadership yako. Ndo zvimwe zviri kutaurwawo nemumwe. Mumwe ari kuti that's so true. We need new leaders for this nation to progress. There need to be a recent from toxic politics that ZANU-PF has created and presided over. The time has come for change that we have sought and prayed for. Alright, if you want election, may you kindly go and vote for you and yourself and lose alone this time. Vanhu vakaneta unozanya inobowa futi iyo yekuti munhu anenge asacrifice everything kana chese chaanazvo. Unozati sometimes muZimbabwe vanhu vanorarama neanonzi hand of mouth here. Saka munhu anokwanisa kuriska zvese zvaanazvo. Imagine kuti iwe uri vendor unongorarama nekungoti ukangotengesa ukaona ka $3 kako wandozviona kuona ka $3 wobva kuti ka dollar ndoke kombi ichiprofita ndikutaure ka dollar ndiko kombi ka dollar ndoke kuti usika uchita se uchiisa paside uchisevera rand dollar wobva kuti se ubva wadya watopera day racho, but unobva wasacrifice the next day kuti I'm going to vote for this person kuti zviite right. Wobva wavota pova paitika zvinhu zvakadai soizvi. After paitika zvakadai soizvi wobva wangobuda chiti tiri kukondema maelections hatisi kumada zvaitwa hazvisisiri izvo. Chiisai effort woye, effort iri kuiswa chache yakaionekwa ndo pasina pakatanga ngoti nyaya dzokunzi sadhaki iri kuuya sadhaki iri kudai so ndo pari kupindwa kunzi this time around kana uchida izvozvo iwewe chienda unozvivhotera wega iwewe wobva wanzi waluza wega iwewe so that wobva wanyatsoita soft hazvikurwadzi because inenge iri vhoti yako iwewe wega unenge waendesa. Ndo imwe comment iri kutaurwa nemunhu uyo ari panapo. And then ndo vandasangana neumwe ari kutaura ari kuti you seem not to have problem with running just for the sake of running. Well, we have a problem with voting for the sake of voting. Okay, umwe ari kuti I've been behind you from day one, but I beg to differ. Elections haven't worked since 1980. What Zimbabweans need is a massive demonstrations against ZANU-PF. I can't wait for 2028 elections, which will yield same results. I'm getting old. ZANU-PF is to go. Mangana jache. Ukuzwana do intoro nemunza. I need to vote Mr. President, but hey. Apa yemautaura kutramba ikuita election zvinenge zvekuramba. I think vanhu veZimbabwe election vakazvinzwa zvile but vari kuda kuti since iye ZANU-PF yacho ichitonga vanhu ichichikidzira tokurova ite kuti isi zvakada kuti ngatimbonorova toda kurohwa namanje ngavatirove tirovane tidzoserane ndo zviri kuda vanhu vemuZimbabwe because that's why kuona vari kujamukira neso nchamisa this way. Ndo nyaya inenge iripo yekuti vatotaura kuti aiwa imandi mune mbiri kuti tokurova imbiri yechigandanga tokudai so ndopanonzi right ngatichirovana mochiringotirova mochinoita zvamunogara muchitaura muri kuita kozi vanhu vari kuti hapana kusiri kuita se hapana kusiri kufa and there's no way kuti mapinda mustreet muri 10 million masungwa muri 10 million hakuna jeri racho anoroona pari kukuisa because mune makatozadza the whole city ameno kana pane makambona jeri rakatokura unless kana atoti takungokuita inonzi town arrest inonzi Harare arrest kuti amuchabude muHarare takusungai makungogara muri muHarare ofenza Harare pamwe ndo jeri racho maitiro aringatoitwa noti zvimwe zvese no kunenge kusina azvishande. And then kusangana nemumwe ari kuti
We can't still be talking about election at this point. Please write new posts with new plans. All right, vanhu vari kudawo maplans mamwe ari nani ari different ukuzviona ndo imwe nyaya iri kunetsa kuti aiwa ataneta nekuramba tichingodzwa nyaya one yemaelection. Yes, my leader, Zimbabwe must be free and democratic. All right, umwe ari kuti zvemaelection ndezvekushaya right kubva kudhara unozati vanhu vaitomboti kunovhota vanzi hamusikoziziya here. Opposition politics yakanyatsopera muna 2008 ndo vanhu pavanga vari serious pakarohwa ZANU-PF yanga yatoenda zvanga zvatovharana zvatopera, but pakazongonzi chitata rerun after rerun GNU, all right, GNU 2013 bo 2018 zvadhakwa tsvangira achifa vachinopinda chamisa achipindawo achinotira unoti bo banza haibwe vashandisirwawo new strategy. Mandibiridzira mandededede tipe mavhi 11 koti bo zvavharana 2023 wauya siki bo sadhaki chauya sadhaki yacho bayanopa uchigaro bo vanhu ndozvimwe zvavangataura saka kuvhota ndezvekushaya zvekuvhota ndo nyaya iripo kunzi aiwaiwaiwaimbomira tsvaga dzimwe nyaya dzekuitika ndo nyaya imwe iri kukomplena neuyu. And then ndiri kuona mumwe ari kuti we no longer believe in election where Mnangagwa has results in his pocket. All right, iyo nyaya yandimona inenge ichitaura kurambira mukuvhota kunzi tinganobhilivha zvekunzi nikini tikunovhota sei iye anenge ane results mumwe. Do you still remember before elections paya achitobuda achiti inini achitangotora maplans ake kumberi chii chakadaro ichocho. Even pakatoenda novhota akabuda achitoti ndavhota but I know ndiana achaita president pamberi apo ndatouya unovhota because aiziva kuti achitotaura kuti iye ndiye achatoita president. Makambozviona kupi mazija zvezvemafeya makazviona kupi? Aiwa hakuna chero zvikanzwana anoita confidence kandi nyaya yacho kunzi munhu anenge ane maresults momwe imi unganofembera rezvekumberiwo zvakasiyana ende kunovhima nesouti izvozvo zvakasiyana chii nai muvhimi chaanongobuda achingoenda zvesouti anozozviona kana abata kana asinawo zvadhakwa ndo zviri kuitika kuti anenge aitovhima nesouti aitoziva zvaari kutoita kumberi because ukaona uchinovhima nesouti hausi kunovhima tingatori kuti uri kunoba hausi kuvhima kungoziva kuti ndikunosvika ndinovhura danga ndotouraya huku apo kana ndotouraya tsuro apo ndo zvazvingori kwete kuti utoti ndikunovhima ndikunotsvaka tsuro nesouti momwe. There's no such a thing, hakuna zvakadaro. Mwari kuti hai nyaya yakubohwa. To be honest, 2018 you gave false hope, 2023 you gave false hope. Hope iwe shamari futi mirira 2028 kana mwana mudiki won't be bribed zvakapusa kudai so mumwe kutaura kuti aneta onazvo aibazva nyanya. Mwari kuti my daily prayer is for you to have good advisors to put the citizens at the center of any decision making, because if survey is conducted today maybe 3% of the population will say yes to election. All right, ndo fair manje yo pakataurwa zveelection iko zvinezvi pano vese tingati vakavhotera Nelson Chamisa vaya ngatingoti 2 million vacho vaitaurwa vachinzi vamuvhotera vacho according nezeki papa tikatora 2 million people iko zvinezvi tikavati kuda kuitwa election I think 3% ndo vanhu vanogona kubvuma unokuti aona tida unomuvhotera something like tinenge tiri kuma 6,000 people, something like that. Something like 6,000 people if I'm not next day. 3% chacho. Aritola chokwadi. Because izvo election baba munauza kuti imi ngwena nditanga ajikiwe. Kuchitotanga election I still remember takambozviita inini ndasvika po Zimbabwe ndikati waita unovhota hande ichinchi zvikanzi neumwe mundara akapfeka ngirikini wochikuru achitobva neku polling station ndikati ko mundara yo usinovhotera ichi zvikanzi hande unovhotera chiko handajikiwe. Iwe ajikiwa niko asi results atoverengwa zvanzi aiwa zvadhakwa izvi. Angatoonera kudhara. So inini zvakatoti mudharo nyaya kuti akura akungotaura zvisina basa rese vanhu asina zvevision kana future apera atoona kuti akunofa mudharo saka akungotaura zvese pandakazoona maresults akoverengwa naPriscilla Chigumba mandaona kuti mudharo anenge angachitoziva zvaangachitaura kuti achiva kudhara because vanhu vaya vanenge vachiona zvavari kuita. Mwari kuti new strategy yachashandi softwares iyi takazviedza zvikaramba chasara one way chete baba. With all due respect Nelson Chamisa, please tinyarewo ito something ita action ndosvitora vamwe in all honesty I think elections yes and will never work in Zimbabwe. Atidi kunyeberana personally under the current circumstances I would not have vote neither will I encourage anyone to vote. In fact my campaign message will be
chengeta vote yako mbamako ndozvekutaura mumwe ari kuti election will never work in Zimbabwe. It's just a waste of taxpayers' money. But election but I think it's wrong. Make sense. Maria, you just come elections because guys, it was. Paita wanyeye kunzi pakashiyano 100 million yaita onana ikona nacho vayo do marriage elections ga inoita 100 million inovhura industry hombe iri strong iri fit pakatoshanda ma millions evanhu pakato unozati Maria ikatotorwa ikatonzi right amati tombotora Maria yapambuto ngovhura ikona industry it's better panokutambisa taxpayers money. I think we are to a point nemusoro zvine musoro zva guys. What do you think about this comment ekuti pakanogonowanikirikina comment below ndiudzei munofunga chi about this comment ini yanditira boy Maria yangu ngaishandiswe zvimwe. Alright, umwe wari kubuda kuti maybe those who say Nelson Chamisa is part of the system are right. You can't be talking about elections which everyone knows are not and will never be solution for the people of Zimbabwe. No. Say baronza ando saka vamwacha chitaura kuti mimi you are part of the system muri kudya mese nezano because how can you talk about elections pamadays atirana murama mikuta election yamurikuzota ishande ndozvekutaurwa nemumwe wangu kuti Mr President munenge matoko ekupa payroll yevenenyi hatichakonei mushe ma-elections ipi yamukutaura ipapapa ndihakani muchitidaro imimi try something mata nechanda kubirwa muzviziva here mwari kuti the problem with you my boss is that when you are supposed to come up with a strategy to help create and conductive political environment, you get caught by the Holy Spirit and start going metaphysical, just like other who are going busy chatting 2030 because God told them to do so. Guys, ZANU-PF is a terrorist organization. SADC is now captured. They are ignoring this new report that provides rigged election of 2023. We strongly encourage citizens of Zimbabwe to come together and fight this dictator. We are being arrested for no reason. This is not normal. Elections are not working. We must find new ways to deal with the dictatorship. Jameson Timber Jameson Timber, alright, amuri ziri even picture yake amuna here ndio mwari kubvunzo. Alright, mwari kuti without due respect avachamisa elections won't work vedwe. Mwari kuti elections de kupenga manzwa. The evidence is literally in the crime scene of the last election. We can't continue doing the same thing and expect a different results. They failed to work. We need another strategy, whether Europe kana yaramba to bataita imwe strategy imwe iripo. Okay, ya but ipo pasi ndizvo ukoramba dzokorodzo chinwanika yimi zvaizi kunzi press one ramboka shingirira one day zvichaita never give up chinchi zvema motivational speaker zvezve kana kuti zvema motivational speaker I think Zimbabwe azvishandi. I think so. I think zvema motivational speaker azvishandi ndo imwe nyari taura mwari. Unfortunately ZANU will never allow a proper election hence they need to resort the offer alternatives in order to have normalcy in the country. Okay, I'm one of your biggest fan, but I've lost hope if you in you. It seems you do not have plan. We have been wait for a way forward, but we are seeing courts after courts. Lord, you have mates upon us. Mwatoti tatakamirira kuti tinzi kuti mutungamiriri muchauyo mune something chekuti tinogona kubatsirikana tikapfurira kumberi tikawana solution yekuti tinge tichiziva kuti takunokudubura vanhu vaya but imimi vacho muri kungoya muchingoti God is in it chichi macourts machinji ndo itaurwa nevamwe vanhu masupporters ari kuclaima kuva supporter. I am not sure because vamwe vacho zvo vanozongo blah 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 skillful vanongo supporta pa social media chete but pa ground avasvike pakunovhota apo vanenge vasingade. Mwari kuti there is no proper election in this current world. Everywhere elections is stolen. Let's stop talking about election for alright. Mwari kuti nakomanaka good preso isu vanhu patience jayadisina pari kuda mapower moves fast appetite plan. Mwari kuti elections
along the way tofa tichingomirira kuti election ichatibatsira tichida help from outsiders. Okay, umwe ari kuti we will stand with you, advocate for the sake of the future generation of our mastermind. Right, umwe ari kuti at least makutaura manje chasara kuya paground, not motivational speech enyu ayagono. Okay, umwe ari kuti wangu ini handichatovote reforms or not as long as ZANU-PF is ruling party at this time of election. Handidi zvaumwe kuti nai Nelson Chii umwe ari kuti engagement to this tweet is a new horizon to masses. Let's action, no more of talk. Action plan is need urgently. What's the next plan, Mr. President? Okay, we are tired of elections. Proved they solved nothing in Zim. Only thing that needed is you talking about starting to think ZANU-PF. Don't you mkomana nenge ari papero ainangu. I can't say that because ndisina umbo one kwasotra zvinhu ndisina umbo nazvo, but I don't know kuti vanhu vanenge vazonyatso kusvika pakunikira kusvika pa extended. Chandakaona chiripo these guys ndechekuti ivo vachiita zvinhu vanongoti guys it's politics zvinoitika, it's a game, it's a chinchini, but chinozoitika ndekuti masupporters manje vanotora politics nemoyo ivo pachavo vachitamba vanototamba vese zvinoitwa kune dzimwe nyika kuti vanototamba vese vachitofamba vese kana sikana dzanyaya dzekuvhota nyika kashata ipabva akadai ngabve ipapo vatopedza pamangwana varitonosangana wadii zvise waita sebho koza ngoti it's politics ibasa, but masupporters anopinda nemoyo. That's why chizonzwanzi munhu akatodaisa wanga demonstrator vatofa vazourayana vadedini masupporters. Ndo imwe nyaya inenge iripo inoitika ndakaongorora pa nyaya dzematongerwo enyika dzepolitics. As much as we like you, brother, please don't invite our anger anymore with telling us about elections. We tried zvakaramba, we need another path now. Avachatodi kunzwa nyaya yekunzi ma-elections. That's trials zvimwe, Mr. President. Mwari kuti elections are held every 5 years. Since 2000, ZANU-PF hasn't won an election. Fair elections won't bring change to Zimbabwe. Yeah. Chiri kunakidzira maZimbabwe ndechekuti havasi kuda kunzwa nyaya dzekunzi election ndeti. Vasiri kuda kunzwa kudaro. Vari kutobva vatomuudza kuti tiri kutoda kuti tomboita zvakati. Iwe uchitiudzawo plan yako iri better than yedu yekuti tikwanise kuteze kuti tiwane kusununguka, because iwe handiti ndowakazvipira ukati ndini ndiripo ndikutungamirira ndatouya ukataura kuti ndakazirwa nyika inei navatsvangirai navamugabe vakati chitungamirira nyika yeZimbabwe kureva kuti ndiri baba wenyika, akatoti navamunangagwa ndiri baba wavo futi. Saka pakunzi iwe sinziwo uriwo baba wenyika chipinda pamberi chichitiningirira tiende tinobvisa vanhu api, because ana Mugabe havana kuitora zvekutaurirana kazvekunzwisisana. Vanhu vakatoshandisa chimonya. Ndo imwe nyaya yekupisa panapo. And then ndikusangana neumwe ari kuti mukuru musauye pano to manage us. How many elections have you been through and were rigged? Musapedzera vanhu nguva man. Aiwa muita muchida kudaro. Mumwe ari kuti the time for elections in Zimbabwe is long gone. There is other ways of getting power to the right people when the democracy has been subverted and failed. Alright, pane dzimwe nzira dzekutororana ngegeni. But madhara acho manje, madhara acho aripo, pane dzimwe nzira dzacho zvawo. Vakatozvipira kuti alright, itype yevanhu vaya vanotora moto kuti itoturayai kana matoziti chitoturayai kuti mutotitorera tofirapo. Vakatopinda vakatoti panapa tasvika pamukaka, uchi nemukaka. Zvaizokuti vamwe muchitodzwa kuti nyika ino uchi nemukaka, because ivo vari kurarama luxury life, havana chaanoshaya. Ungambomudza kuti ndarachienda outside Zimbabwe wambonotraya munoita magreen pastures, umbonotsvaka something unoditi, ari kudziva kuti unopengayo uchi nemukaka, because mabenefits ese, maconnections ese, everything zvinosvikira pavari. Saka imwe nzira iri kutaurwa nauyu kuti vanhu vayo vabviswe vakanobata kudai so kudai vanoita kuti itotedzimai. Saka I think pane pachida kutonzi patombotanga kuti uyu agadzire army yake, ndiye ari kutaura Komendo agadzire army yake inofanira kugadzirirwa, because vanhu vanofanira kusapota muchibatana nemunhu panyama nepamweya. Plus ndozokangana kuti munhu wachane backup yeRussia futi madhara echo aya akangwarisa kayo. Saka pane pachitoda kuti mutonyatsosimba nyaya yekutoti panototanga nyaya dzacho ndozviziva zvangu, panotanga nyaya dzacho makanyatsokuburana mushe chaizvo
dzimwe nyika dzichazozopindira panopindira dzimwe ndozvo akudetsera politics manje yenguva yataari ine ndopa dzakunetsera ipapo. And then mumwe ari kubuda ari kuti kungomuka zvenyu moti mukaonda fiti mungoti pakopa kabana paya chimurenga chatotanga Harare yese. Alright. Umwe ari kuti Nelson, you have missed so many opportunities to be effective. Chimbomira zvema-elections rasta. I'm with Hope on the issue on the use of other ways of free Zimbabwe. Chirega kutisembura your mantra yekuti you won't lead peaceful protests for whatever reasons inini inondifina. Alright, wangwakuti hai tadira kudara titese but zvenyu zvikunenge zvekuramba. Alright, hazvina kushata ati munhu ane chu ane right yekuenda side raruda. Hazvina kushata munomboenda munotraya chimwono wacho zviri right wofuti nditi munhu muZimbabwe wani hazvina kumbonzi ningi ndiye akazvaronza ite izvozvo cheteka anenge atotraya. It's politics but chimwono haana political party no problem. Atongoriwo mutori wenhau utingoti andosvikototora nyaya utaura zvinonakidza chiripo chete kungotangobuda ngoti saka ningirikina akadai so crooked ningi but akuti azonyatsoenda achinoningirikina. I mean unless kana ada kutangawo political party pamwe zvinogona kuzongoshandawo. I don't know. Mwari kuti Zimbabwe hasn't matured to conduct elections. You may edit your messages unless you are still naive to this reality. Elections have failed to bring change in Zimbabwe. Ichokwadi chinotonhorera ma-election akakundikana kubatsira nyika ine. Umwe kuti people are angry, Mr. President. We know ZANU-PF is not going to reform. Alright, umwe kuti vachamisa chiko nemumwe vhinda muchitijairira. Alright. Umwe kuti guys, let's agree on this election. It's a waste of time. False hope. Alright. Umwe kuti the call for fresh elections did not gain any traction. Maybe it's time to devise another plan. As citizens, let's have that will to claim what's ours. Alright, please don't infect your fractures to us. We are happy because elections were free and fair. The winner was announced and it is becoming a championship next week, dividing ile Juba good. Mama comments I don't know kuti yakakuropi. Zvekuzonzi legitimacy chihala kana kuzvinzwa kana zvekuzonzi kwakaitwa siyo reporter haana kana kuzvinzwa akutodara kutoti elections were free and fair. Zvezangari bo election emuZimbabwe kunzi free and fair. Aiwa taura dzimwe nyaya haachero munhu asitori ningirikini zvake izvo haangambodaira haangambobvuma chero katonzi ukapenga pakubika propaganda apo nopedzera wanyarara wega watoti kambonaita mutete because uchingatoti kaka upedzera kutojoina nadhagi upedzera kujoina dhagi akungoti zvakadhaka. Alright, mwari kuti zvinogoda kutaura nekuboekana tipewo ma-minerals kuti zvamuri kutiitira izvi. Mwari kuti we are going to meet them in the streets. Okay, dai mambomira zvekutaura nezvema-elections chiko nayo imi. Mwari kuti unless kana muchinyepera kuti muri wedu imi muchidya neZANU-PF muchizivana pachenyu Mr. President chamisa asi kana tiri pamwe plani ndakuudzai ndiyo yega inoshanda muno muZimbabwe yekutopinda mustreet nekuti ZANU-PF hainzwe language yekutaura pamuromo chete. Okay, mwari kuti elections are waste of time and money in Zimbabwe. We need a completely different approach to elections. Say mwari kuti chamisa gara pasi zano chairo dololo amtsvadzi. Right, mwari kuti free and fair elections in Zimbabwe. Zimbabwe, forget about Zimbabwe baba. Elections asikuda kuzvinzwa. Mwari kuti mudhara apo panoda action, not zvenyu zvekuswera kuposta pa X nyika ayo vakwe ni social media. You are going to lose support day after day because time kutera but amuna kana zano rine upenyu. Yeah, it's very easy to criticize others, but zvekuposta pa social media it's a way yekutaura nevamwe vanhu, yekucommunicate nevamwe vanhu, because hapana chero akada kuya pa ground achada kungotaura futi ndaona mu diaspora vada kunzwa kuti ati what's social media iri fast. Anokwanisa kungotora phone yake utoti guys pakashata izvesoka
tagadzirira manje ngatichidai so let's do this you see achitoita zvinhu zvake zvaari saka zvokuzoti anodingina anyway mafungiro edu evanhu sevanhu tese tiri vanhu anosiyana mwari kuti ZANU-PF and its proxies will never deliver a free and fair election. We have tried this route before for endless times. Okay, asile kutora ndatombo zvitoba kuti vakatosvika vakati tatosvika pa uchine mukaka Egypt vari Kenani maruma vakasvika ku Egypt kwa vaitoda vakabva Egypt vakasvika Kenani imi obvangwa zvawaisa free and fair pa table vanhu vekuti vakabvira kudhara vachitotaura kuti nyika ine yaitoro ne pen paper meaning vaitaura kuti election tingoitaurawo ngoti chete zvinhu masystems aako mazuva ano kungonzi zvinhu zvese zvinoitwa neelection ndo zvikangoka skillful varipo ivo pachawo vakatogara vatopedza vane magadziriro vakatoriita election ndisokuona chero ivo pachawo vanhu vacho vakanyeberwa nga vakupandikirana avafa vakafumurana kuti uyu akuda kubirira pakati uyu akuda kubirira pakati uyu anoda izvo vanonyarara dzimwe nyaya idzi dzinonyarara zvinonzi aiwa election iyi baka havadi kutorerwa nyika ndo chokwadi mwari kuti mudhara iwewe uri kutiregerera ukangoti munhu wese mustreet mangwana iwe uri pamberi zvinoita but ukatya manje hapana zvatingaita izi ndo makoments atisakana asi iye wacho ngaangomuka kungoti right munhu wese tinobuda takadaiso tobuda nepangirikini paipa kapinda kana tikutopinda nekuna tikabuda pana second paipa totapinda nekuimwe yacho yekusera yacho aizo tunobudira kana tunodzoka tunobudira ku state house wacho ukangodaro chete uri pamberiwo utoti ndatomira pakati ndatotanga hanzi vanhu vanochazi vanokubvuma nyaya iyoyo but iwewe hanzi ndori kutiregerera ndo mashoko ari kubvawo kune vamwe vanhu panapa and then mumwe ari kubuda ari kuti the only language ZANU-PF understands is protest. That's why it's allowed by constitution. They don't people exist their constitutional rights. ZANU-PF don't believe in elections. Mr. President, we need to go in the streets. Action is needed. Okay, all right. And ZANU-PF ayinzwe. And the election. I don't make a point. Iyo mukanoita election obvonza ko 2 million ndo ngavotera uyu maisha kono akadhakwa musoro yambuya yawo vese ngavotera komane vechidikidiki anozive anozvona anodhirira kuva mupangani venyita zongosvitsa panikini right ndovediwawo zvatopera tatowina imimi chenda modya newenyu kwayo isi kunotorya newenyu kuno saka zvekunzi wawaita ningirikini avanzwe asi chokwadi comment here right. Tell me what you think. You not say comment here. Politics is a dead game. Tona kuisa vachamisa moyo yedu pamwe ivo vanogona kunge vachitodya vese nezano maybe vachitozivana cause ini maonero angu ZANU-PF inokundika but inongoda opposition leaders anodana kana Boko Haram chete ndokuti zviite bo alright Boko Haram manje ndoyakuputitsa vanhu kuti munhu anonomedza chibhomba iyo usikoti alright kana kuti let's say for example muri kuita vari kuita meeting vari pa inonzi ZANU-PF headquarters here munhu otopinda akamedza zibhomba rake kuti usikoti kudai potonzi asvika akutotaura akutotanga kutotaura potonzi president nangagwa asvika chinchi chavo mukati zibhomba rekuita kuti zvadhapo hanzi ndo maleaders anodiwa iwo vanoringina zveBoko Haram inangu personally handikurudzire kuzourayawo kwavanhu kwete kuti kuurayawo kwevamwe vanhu asi ndikutaura kwevanhu because iwo pochaputisa building kuna vamwe mainnocent ningirikini vanenge varipo vasinawo chavanoziva the likes of vanhu kutoti lese wasvika paheadquarters wobva wauraya the security guy anenge agara ari pagedhi haana chaanoziva akatongopindawo basa kambani yavo inenge akatongopuwawo tenda vanhu vakatoemployiwa kana kuningirikini kwachitonzi takuwanirai mabasa you see ipapo inandosati tingazokurudzira zvokureva kwavanhu mhuri yake inosara ichifa nenzara but vamwe vacho havo vakatozvipira kufira nyika saka handinyanyowara umwe ari kuti zvemaelections kupedza nguva tave kutoda zvechimurenga so zvenyu zvemaelections
Ndezvo vanhu vari macowards. Okay, mwari kuti I kept reading on to find out if you have any solutions, and in usual it was just a description of our problems which we know and face every day. Chamisa, you are not intelligent, you are just spoiled. Anyway, sorry to say this, my elections in Zimbabwe is a waste of time and resources. We all know ZANU-PF uses army, police and ZEC to win elections. What we need is toy in the street. We rise or die the Roman way. Ndoyaga and it's homeland or death yekwana anonzani gift isiziba ustoles yakufamba mazwana homeland or death anzi ndo inoshanda paZimbabwe church kwete zvimwe zvese zvekunzi election anzi kutongopinda tutongozota but inini one thing chandinoda kunyazoziva maZimbabweans tisatangopedzera simba kana kuti shungu pakukomenta nyaya dziri kuitika dzekungodzi ningaodai ningausiboni ningauskurova pane here vanyatsori willing kunyatsouya kuti tirikutoda kuuya kunoti takuda kunyatsofira nyika tipinde mustreet macho. Ndo nyaya imwe iripo. Handiti mutaura kuti unoona vanotaura neBoko Haram. Boko Haram havana mari yekuti vatenge bhomba rinomedzwa rere, havaishaye mari tumabhomba tunomedzwa rere. Pane here anozokwanisa kumedza bhomba racho opinda panenge pachipinda vanhu. Ndo mibvunzo imwe inini zvangu yandinayo kuti pane here anokwanisa, because pane zvimwe zvokuti tingoti Boko Haram inotopinda notomedza bhomba, pane here anokwanisa kurinza ari medza rere. Usvika pari kurohwa slogan parali vachitoiti toka kwaro 2030 toda kuti vange vachiripo 2030 otopinda vakarohwa t-shirt rake rekuti anenge achitonhuhwo hapwa riri ipapo rakatoiswa mafesi evamwe varume ototanga ototiwo 2030 zibhomba richiti anyatsorinzo riri mukati umo richiita kuririra pachest ndo richichitotamba tambo yikabva tosunungwa aripo ranozvikwanisa uzi mari yekutenga bhomba bhomba chota mari rinongoafodwa nokomana Boko Haram. Chero rikatonzi bhomba iroro rekuti zvikwaza zvichatewe bhomba iroro rikutonzi 4 million kekumedza kega inoswera one day ndikukutaura inoswera yaunganidzwa nevanhu but pari anozokwanisa here kuzviita because pamwe pacho tisati tamhanya kujambukira munhu kuti Chamisa wazoningira anenge achitotyirawo vamwe because inini zvangu chandakanzwisisawo futi pata iye Chamisa wacho kakutyira vanhu anako but iye pachake futi munhu wekuti anotyira nyama dzake iye nyama dzake kuti dzingotanga akura achirohwa zviya zvaitwa nguva yanatsvangira zviya zvekuti nguva yakudoenda kana election ubuda akapondwa ubuda akabhandijwa ana madhuku akamira pasaidi vakabhandijwa naiyo ana Chamisa futi vari pasaidi vakabhandijwa saka pamwe iye ari kuti iti ndikutungamirira kupota ndichibhandijwa ndandikukwatise zvangu zvokupota ndichimbosungwa njirohwa. Ndo zvimwe zvandiri kutoona zvangu pane this guy because iye kana kutarisa even kana paanofamba japo chikafu haadyi pese pese. Why asingadyi chikafu pese pese? Anotoziva nyaya idzodzo. Saka pamwe kuavoida kuti ndikada kuita this step manje ndichaforcwa kuti ndinzi ndasungwa ndakwenda mukati. Ndaenda mukati manje ndakutoforcwa kudya chikafu chikudyiwa nevamwe mukunodya chikafu ichocho ndo paanobva abatironzi right tamubatira musadza mukomana ubva ungonzi aiwa ngadzimwe zvake musadza emomo. Saka pamwe ari kutya kuti inini hangu semunhu vanoti zvevanhu vanini handidyi vangazondibatira musadza pamwe ndo nyaya imwe inenge iripo but anyway iyo nyaya yacho kana aripo andingakanyatsodingina andifungidzire kuti vanhu vakadaro pangaregedza kutanga kuplanwa vanhu vanotanga kutoronga vakanzisoti pari panokwanisa kunomedza bhomba vanhu vanobhadhanisa mari kuti vanoita kwete kuti unoti vana vamwe vanhu vamhanye vasiye sadza vomhanya vachiendako I don't think it's right. Okay, umwe ari kubudawo panapa ari kuti that's why I support Nelson Chamisa, but I have to admit you are now weak, bruh. I remember you used to cause havoc in parliament and miss that young you, that the Chamisa Zimbos few fall in love with.
not the current you bring back, the fired, or just tell us you're no longer interested. Usadaro mwewe yeah, but fair unozoti vanhu vanonzana chamisa ipisa kutozi chikana chamisa wina mambasi zese aimira mu parliament so tarisa na president nanga madeza changa chiri VP obati ivi minyaya yakati tudzeka nyedzi succession muita sei ndinge zonzi vamwono manje vatarisa vazotarise zera ravo kuti vanenge vakaita zonzi ndara tichitaura nyaya yezera panapa nekuti kuna umwe watokwegura vanofanira kutonge vatobuda panapa saka musatudze nyaya dzezera vanhu vosika zvo ndo zvimwe zvakaita kuti vaite fall in love with him because vanhu vanyatsofila kuti this man ane ningirikeni ane energy iyoyo ndo yanyatsodiwa nevanhu mazuva ake achitaura kuti vanhu vakatoona kuti panapa tatawana leader taona munhu anokwanisa kuita se kupfurira mberi nesu ndosaka iri kubvunzwa kunzi please tatomusuwa the younger one iye kwete uyu mukuru apo waanaye mumiri wake zvesuwo kuti anotyira nyama dzake kuti dzisakure dzichibatwa I don't know ndonyaya yekuitika kunzi please dzosa iye wechidiki yanga ari pamuri ke mungomudzosa but azvinetseka unokona kuti andadzoka manje the same applies kakwambona kana kunokomana noimba uyanzise colors pane nzise colors mbanditika wokuti aingorova munhu wese nemadhisi ainakidza we but uyu akazongokura kunziti tawanda banzi boss ala chinchi fazvatodhakwa ndo the same iri kutaurwa panapa iye kwachamise kunzi tinoda wekudhara kuti aingobuda achitotaura kuti pakabata kunoita zvakati muri kunyeba muri kujairira ndiye ari kutaura kuti ndiye wataida iye but anyway I don't know kuti zvingakwanisa kusvika here zvikabzwisisika kana kuti akakwanisa kumudzosere pana munhu usangana nemwe futi ari kuti chamisa fear ZANU-PF. Why are we talking about elections now? Yet we know that elections don't work in Zimbabwe. Alright, anzi yari kutotya ningirikini bozi angataura nyaya idzodzo nhasi. Mwari kuti the streets are calling Mr. President. It's now or never. Elections won't change anything. We tried it several times. Okay, mwari kuti those saying proper election doesn't must think twice. President Chamisa can see and we trust that talking it to the street is irresponsible narrative, especially coming from someone who doesn't stay in Zimbabwe. The end result is said death is ngozi mudzimbom etc. Alright. Yeah, uyo mumwe wari kutaura matauriro ake anogona kunge iye ari kuningirikina but vanhu vari kusiyana ndosakachinzi munhu uri iwa leader uri kuleader vanhu vane pfungwa dzakasiyana uri kuti zvingina zvishandi but vanhu ava vari kutoleadwa vatotaura kuti isusu taneta takuda kutoti mukuru uite plan utore chinhu ichi because vanhu ava pari kuunganidzwa kunzi tikadai so tinogona kuva wina kana kuti tikadai so tinogona because ivo pachavo vanenge vatowina strategy dzavanongotaura kuti strategy tatomupawa alright ini mapurisa anoda kuita demonstration achida kuita clearance amupe zvatopera unongonzi hakuna tsamba ukada kuzoonekwa kuda kuiita manje makutongosvika muchibholonjwa mese muri baba tarisai kana mazvaitika marali chocho zvakatora nguva kuti padzi marali ari kuitwa marali mazhinji akabhanwa muZimbabwe munomu pafair for sure akabanwa marali muZimbabwe unonziningirira nada hosta rali yake kwakati aenda rali yake kumarondera ringonzi mi hatina rali yatikuziva izvo vaipapa zvotopera saka kureva kuti iningirikini yacho ndosaka pachizonzi opposition yacho inenge itori captured vanotota kutocontrola iyo opposition ocontrola fune ruling party. It doesn't make sense kuti unotanga kuti iyo vanenge vakapa maorders anenge akatoiswa panenzi ningiriri captured maorders akatoiswa kuti ninganoita rally kwakati musi wakati rally kupi uku kuna MP wedu anenge ari wiki kuanojikikwa uko aiwa kanzera ralliyo kana kuti adaita rally kupi kuzumba aiwa approve zumba ngaite zumba pozanoruza kuti kuzumba tagara tinongorowa mazinumbers ava yanozobuda kuzumba usiku aya kuzumba ngaite rally madiro uko but kwakuti iye akasimba kuna MP ukuthi wavo weZANU-PF anenge ari week aiwa panenge pakashata panenge pakaningina ndizo ndo nyaya I think iri kunyatso budiswa neuyu but nyaya yekuzotyira vanhu kuti vanofa vanhu vatoa kuti it's homeland or death ndo nyaya yapo manje hapana kusiri kutomongofa izve so chero mukatonzi ningafa ningirikina anzi tingatocelebrate kuti ndafira nyika at least but asi right man wonda kamboitika wanu so wamena mtaundi guys wamena mtaundi paningirika side wako kuna samora ku side statue iri baba mpianande munhu akatozvipira kuti ndakutoenda kuningirika ndakutoenda kuhondo ndo homeland or death yacho iri kutaura but muri Zimbabwe nyaya dzese ndambotira kuzibatanidza kuyanadzo panapa nyaya dzikutaurwa nevanhu ava vari kutaura kuti Chamisa titro serious ndo nyaya iripo ndanda kubatira I know kuti vanhu vakawanda munenge muchine zvakawanda zvekutaura no problem
part 2 ndingiri ndinoita. Tell me what you think in the comment section. Comment ndaindo ndatanga kupindura madzenyu manje ndo ndava ne second one. I promise